Ladies and gentlemen, zvinhu zvatotanga ende zvakunakidza. This time around patasvika panonzi pamvura icheka makumbo. Sekugara ndichitaura kwandinogara ndichiita panapa kuti nguva yatave ineika gara wakatenga data because kuZimbabwe kwakunakidza. Ende pachanakidza ende muchanakidzwa. Iko zvinezvi tine nyaya yatiri kutambira vaBlessed Geza vakabuda vachitaura vega. Pavave iko zvinezvi. Ndosaka ndichitaura kuti kana uchingotondiona iri first time yako uchingosvika panapa chero wandijaira uchiziva kuti unodedzera kuti pasi neZANU-PF. As long as uchingoti pasi neZANU-PF chete, tanga nekulike this video right now kuitira kuti vaboyikane. So nyaya iri panapa yakadai so yakataurwa navaGeza. Ndisati ndapinda mune iyoyo, regedzai ndimbokuzivisai about kanyaya kadiki kari panapa. Welcome to Greenlight International Trust Bring a Smile. Our 12th anniversary Bring a Smile, which will be held in Binga on the 26th of April. We are holding a fundraising dinner to fund this Bring a Smile on the 29th of March in Batanai Gardens from 7 p.m. to 9 p.m. We have tickets that we are selling from the cost of $10, $20, $30, and $50. Please get in touch and attend this fundraising dinner through our contacts that are written down there. I thank you. Muri Zimbabwe kana muchinge manhingirikinawo mafarira program iyi yekubatsirwa kwavanhu vakaremara nezvinhu zvinenge zvichiitika, please, it's very important. Chingovafonerai, torai manumbers muite inquiries. Phone number dziri pascreen up. Please torai mungoenda mungonobvunza kuti tanzina client alright zviri kunyazofamba sei, iri kuitwa bringing smile yacho zvakamira sei. Kana uchinge pane vamwewo venyu panapa, kana une business rako rodo tikuadvertise, tikubatsire kuadvertise, tikupushire kuti maworks afambe, namba dzangu I'm sure makudziziva idzo dzandaisa pakona apo idzo. Mogara mandibata ipapapa ndobva ndangokuitira skillful kuitira kuti zvinhu zvako zvikufambire, because unongoziva kuti tisu varidzive manumbers tinogara tangoita kuti business rako rifambe. So back to the story. Nyaya iri panapa ndeyekudai so comrade Blessed Geza vari mubishi kutaura kuti zvoni chabvondoka zvatotanga. Hanzi signal hatisi kukuudzai but tichatoisa muvanhu chinyara riri. Chekutanga vadedzera kuti 31 March vakonfirma kuti munhu wese kubva kuplanti kusvika Ameno kwese nyika yese vari kudedzera kuti munhu wese ngaapinde muroad. Ndo nyaya iripo, zvatokonfirmwa izvozvo. Number 2 yaita kuti ndiuye panapa chaiyo ndeyekuti comrade Blessed Geza vari kuti vakaita agreement naadvocate Nelson Chamisa, vakameka a deal. Ndo nyaya hombe iri panapa ende vanhu ndo nyaya vanga vakamirira kuda kunzwa iyoyo kuti zvichafamba sei pane nyaya yaadvocate Nelson Chamisa. Saka deal rutonzi rakarongwa kudhara, so maZimbabweans hamuna chinhu chokunyanya kuwara kana chekutya sterek because deal rakaita sei rakarongwa kudhara. Isusu zvedu hatizozive kuti vakawirirana kuti chii kana kuti vakasaindirana kuti chii pamapapers edeal racho, kuti richange riri rechii, richange riri deal repower sharing deal here 50-50 here, richange rakamira sei hatisi kunyatsoziva sezvo advocate Nelson Chamisa vasina chavati vataura pamusoro pedeal iroro. But signal yavaGeza yasvika, ndo kusvika kwesignal kwacho ikoko ende vataura kuti tichatoiisa muvanhu asi tichaisa mune zvine ungwaru, ivo vasingazive kuti signal yatove muvanhu. Ende chimwe chinhu chiri kuitika ndechekuti mukuru wamapurisa agarapo ayambiro zvako zvokundidedzera vakomana vehomicide kuti vandiuraya ko inini ndaita sei, abva apuwa warning kuti ukwane. Ndo imwe nyaya ndanyatsonzwisisa, hanzi ukwane. Mutsvangwa akagara aoneswa kuti aiwa muromo wako unoda napkin kana pamba because unobuditsa zvinhu zvinonhuhwa zvizhinji zvataurika hama dzadiwa. But iko zvinezvi regedzai tione kuti zvinhu zvacho zvapapi. Asi nyaya hombe yaita kuti ndiuye panapa inyaya yekuti vakameka deal naadvocate Nelson Chamisa. Mupabatisise ipapo comrade Blessed Geza vakameka deal naadvocate Nelson Chamisa. Ndisati ndabuda chimwe chinhu futi, hanzi president Emmerson Mnangagwa vari kuziva pandiri, but it's just that igwara vari kusvika kundisvikira. Muri yeZimbabwe regedzai ndikusiye makateerera imwe a certain audio mozondiudzawo zvamuri kufunga. Vanhu vane zvakawanda zvavari kutaura, kana uchingoni something to say zvakakosha kuitira kuti ungosendawo yako audio ipapo tosvika tobva taisa futi pachannel yevanhu. Good morning Kulen TV. Muri sei. I hope muri right. Varume, nyaya dze31 March dziri kutaurwa idzi hatisimbodzokera sure. Come rain come thunder, Mnangagwa must go. Mnangagwa must go. Auraya nyika yedu, aparadza nyika yedu.
Azvifadzi kuti vana vedu vokurira munhamo vofira munhamo nokuda kwemunhu one. Iye akagadzira upfumi hwevana vake hwaakapa kubva mugaba achiri pachigaro, akanga achibira vana vake mari vachiita mari. Nanhasi ari kungoba, haaneti nekuba, ende ada kuramba kufira pachigaro achingoba osira vana vake utongi vachingoba, vamwe vachisafa. Nyika isi yaMnangagwa, Mnangagwa asi yakasika Zimbabwe. We will not tolerate this nonsense. To hell with him. His motherfuck. We are fucking tired of him. If it means Mnangagwa, and we don't just want him to resign or to step down, Mnangagwa must be arrested. He must be arrested. Kukandwa mujere jamu ndo watutomkana mujere. If we are to hang him, we must hang him wakatarisa. Because that guy is ruthless. Talk of the generals akauraya, talk of my ministers akauraya kubva munguva yaMugabe since 1980. We know all the secrets. Asafungoti hatizivi zvakaita. We know. And vakauraya vese tinovaziva. So he should not just waste our fucking time. We are sick and tired. Vana vari kufira muna Limpopo vachicross a river vachienda kune. So many people died in crossing the Limpopo river going to South Africa. So many people are scattered all over the world because of him. So why? Ndiye akanzi ndiye mwari weZimbabwe. For what? For what? After all, he's a foreigner. He's not in Zimbabwe, he's a foreigner. So why should we accept this nonsense? He must be arrested. He must be arrested. Yes. Then people will learn from him. Kana asungwa. Aizwa mujere. Ombo garozi masungira mashungurudzira ari kuita vana Blessing Geza vana Sikala vaishungurudza. Whoever was detained for no reason and for no case, he must be detained like that. Iye ane mhosva. Conditions avairarama mumajeri vasina mhosva ndio atoti iye anorarama ari muimo. Nguva yokwana tonyatsa kumuhenga vanhu vakatarisa. He must not go scot free. He must not. And those puppets that are supporting him to do that nonsense, they must be arrested. Pfuma dzese dzavakawana zvisina tsarukano vese vari kusupporta this 2030 agenda dzofanirwa kutogwa dzese dzodzokera mugovernment yenyika. Hospitals are collapsed, schools are collapsed, there are no roads. There are no roads, potholes, dongas, pits. Then he says, I'm a president. President for what? For what? Kutonga nyika ipi ndo kutonga nyika iko? Kutonga nyika mpaka vhura chema kuti mai we ndo kutonga nyika iko? We don't want this nonsense. We are sick and tired of this nonsense. To hell with him. He must go and die. We are no longer interested in him. Enough is enough. We call it a death to him. Ratodoka so ngasienda. Yeah. My business ake ese, my truck companies ake ese aka register in Zimbabwe, in South Africa. We know them, you know, in different whatever. We know them. All set of matora to dosera mu government yenyika. My business ese ana utofa kumatora ese to dosera mu business yenyika, makofas yenyika. My service station ese akatorera varungu toda kumatora back to. Yeah. Mabhazi ese anawo asafoti ati maziva napote mabhazi aya vana stallion vava mabhazi ake ese aya we need them. Vana Amtech ese akatora yaya we need them back to. Atenga mota achitengesera government yete high inflated prices. Asafoti ati zvivi zvese zvari kuita. We know it. We must take all those things. Enough is enough. We can't keep on suffering because of one idiot. No more. We are tired. Enough is enough. We call it a day.